Madoka cherewa naManduwe dzinove nhau dzomanhoko muzuva rochisere mumwedzi waKakunguru. Hurumende iri kupakura zvorusarura. Masoja akaingidziwa mari inosvika zviuru zvishanu asi wamwe wese wanosenzera hurumende wakapuwa mari inoita chiuru chibodzi nomazana mashanu bedzi omadhora. Danho iri rasiya wazhinji waribe kufara. Wanoringa wari kuti hurumende iri kuda kutenga mwoyo yomasoja nomapurisa wasati wawamukira. KuHarare kwatangiwa zvokuwakiwa nzvimbo ichagoisiwa chiumbiwa chosvikiro raMbuya Nehanda. Dare romakurukota rakatoita chisungo chacho nozuro zvakasiya nyika yese iribe kana ribodzi rokureketa. Dare romakurukotaro riribe kureketa nezvoutano kana zvoupfumi zvinova zvinhu zvakatosunga kunyanya nyika yese. Hurumende ichabhadhara wachena wakatorerwa mapurazi awo pahondo yeminda mari inosvika mabhiriyoni matatu emari yokuAmerica. Wachenawo wakange wachitoda mabhiriyoni gumi asi hurumende yakawakumbirisa kuti wawaderedzere mariyo. Zvizhinji zvati zvareketiwa ba panhau iyi uye heno kuti mari iyoyo wachaiboyepi wakuru wehurumendewo. Idi taakuchiona ari kuda kubenhutsa minda kuwachena watakatorera. Chipatara chikuru chokuBulawayo cheUnited Bulawayo Hospitals chakwidza mitengo yovanobhadharisa. Mitengo iyoyo yave kubva pamadhora 300 kusvika pazviuru 15. Idi vamwe vachatorosa mudzimba wasaya mari yokurapiwa. Hurumende iri kutambudzika nokusaya kwekutengesera nyanga dzonzou. Wakuruwo wanga wakaringira kuti China noJapan zvichada kubuda musangano rinoisa mutemo pakutengesiwa kwomhuka zhinji roCITES. Kureketa kuno nyika mbiridzo dziri kuramba kubuda musangano ri saka Zimbabwe iribe kwokugotengesera nyangadzo. Idi heno kuti vachadini. Kanzuru yoKwekwe iri kuda kutenza imwe yemigwagwa yayo yomuguta kuzita raMorgan Tsvangirai. Izvi wari kutoda kutanga wambokumbira mvumo kubva kugurukota rinoringa nezvekutongewa kwematunhu. Idi paribe chisvinu. Gurukota rezvefundo yevapwere rarambidza makereke kuseenzesa nzvimbo dzezvikoro kuita misangano nemisa dzawo. Kwai zvakabva zviri kubva zvakonzereswa nedzihwa mupengo iro vari kuda kuti ringe risipo patochavhurwa zvikoro kupera kwemwedzi uno. Ngatiringe dzopasi rese. Kenya yakanzura gore rofundo munyika yese. Izvi wazviita nokuti wapwere wagarisa waribe kuenda kuzvikoro. Wagoti wese wachagotangisa gore rinouya. Danho riri ratofadza vabereki vazhinji asi wamwe watsvomwa naro. South Africa yati iri kuda kuisa mutemo mutsva wakanangisa makambani kuti agotora wabva kure washoma kuita basa. Mutemo uyu wakagara uripo kureva kuti vanogona kuda kuingidzira uwandu hwevanhu hwemunyikamo kuti wange wakawanditsa. Idi kuchaita murakatira wemabasa kuvazhinji vokwedu. Wazhinji wasungiwa kuUganda nokuda kwokuchemera kwavo kuti zvitoro zviri munzvimbo zhinji dzokutengesera zvivhurwe. Hurumende yaVaMuseveni inonongwa ba kusunga vanhu vanenge vari kuita zvokuratidzira kuvari. Tichagoringa kuti zvichazodini kana wavasungako. Tiri ipapo ndini wenyu Mhanduwe wonhau.